So when he saw them, he said to them, "Go show yourselves to the priest." And so it was, as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, returned with a loud voice, glorified God, fell down on his face at his feet, giving him thanks, and he was a Samaritan. So Jesus answered and said, "Where were they not 10 cleansed? But where are the 9? Were they not found any found to return to give glory unto the Lord, except this foreigner?" Then he said to him, "Arise, go your way. Your faith has made you well." Tinotenda Mwari nekuda kweshoko ravo regaidina mati baba tinokutendai makwanani avo taurai muupenyu hwedu shoko renyu rititsiure ritidzidzise ritisimbise nekutigonesa muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen. Jesu neimwe nguva ari kupfuura neimwe nzvimbo in a certain village kuSamaria. Hanzi kwaiva nevarume vakamuona at a distance, vaiva varwere, vaiva nemaperembudzi, they were lepers. Ndokubva vadanidzira nezwi rimwe chete kuna Kristu kuti mwanakomana waDhavhidha tinzwireiwo ngoni. Kurati vanhu ava nyange vaiva varwere zvavo, but vane kuziva kuri mavari kwekuti pavakamuona at a distance vakaziva kuti ndiye, uye ndokubva vaziva kuti unogona kutiitira zvakanaka. So ndokubva vata cry out with one voice, "Son of David, have mercy on us." Chavari kuda kuporeswa vanorwara. Jesu ndokubva ataura avapa an instruction, something to do. Ndokubva ati endai munozviratidza kuvaprista. Mumazuva ekare munhu waiti akaporeswa chirwere ichi waienda kuprista kunoexaminwa, kunovhenekwa to verify kuti haasisina here chirwere kuti akutenderwe kuita go back into the society. Noti chirwere chaiseparata mafamilies, chirwere chachiti so dangerous chekuti baba vakarwara chirwere ichocho vaibva vadzingwa mumusha mavo, zvichida ndaamai, zvichida mwana, wonogara kunzo kusvika aporeswa adzokere mufamily. So leprosy was so dangerous nekuti yaidamage mafamilies. Besides kuti chirwere chinoataka an individual, but chirwere chaigona kuataka relationship, fellowship, kuyanana, kugarisana pakati pevanhu musociety. So vanhu ava ndokubva vanogara at a certain place. So Jesu ari kudarika nepo, vakamuona ndokubva vadanidzira, "Mwanakomana waDhavhidha tinzwireiwo ngoni." Jesu ndokubva ataura mazwi anenge anotaridza kuti haana ngoni dzasho. Why? Nokuti kana vanhu ava chirwara vachida kudzivirwa ngoni, vanoda chinhu chino, vanoda kuporeswa, vanoda utano. Asi Jesu ndokubva ataura mazwi anenge anopokana nezvavari kutsvaka. Jesu ndokubva ati endai munozviratidza kuvaprista. That's an instruction. Endai. Ivo chavari kuda havasi kuda kutumwa, havasi kuda kuudzwa kwekuenda. Pavari kuti tinzwireiwo ngoni, vari kuti tine dambudziko ratiinaro ratoda kuti mugadzirise. Asi Jesu unitaura mazwi ekuvapa assignment zvekuita kuti endai, go and show yourself to the priest. Mazwi aya haapindirani nechichemo nedambudziko revarume ava. Ndinotange kushumira ipapo. Pane nguva yekuti Mwari unotaura chinhu kuvanhu, but munhu anogona kusumuka achiti but pataurwa hapo, but Mwari havana kubatawo, nyangwe handina kunzwa ichitaurwa nezvayo, handina kunzwa Mwari vachitaura musituation yandiri kusangana nayo. Mwari une tsika yekuti kana usati wati kurei, nguva zhinji anoita sekunge ari off topic maringe zvaunoda kuti ataure kuupenyu hwako. Gamba inhau yekuti Mwari ndiMwari unoziva kuti iwo zvaunoda kunzwa nezvaunoda kuti Mwari vataure muupenyu hwako uye vagadzirise zvakavigwa mune zvavachataura, uye nekuda kuti vagadzirise zvaunoona sekunge hazvisi in line nezvaunochemera. Zvatinochemera isu sevanhu mukufunga kwedu nezvatinoda, Mwari kana anoda kuzvigadzirisa unogona kukupa instruction zvekuita zvinenge zvinopesana nezvaunoda kuti Mwari vakuitire. Sezvipi vanhu vanoda kuporeswa vaida izwi rekuti receive your healing kana kuti be healed. Asi Jesu haana kutaura mazwi iwaya, akangova ati endai munozviratidza kuvaprista, an instruction on what to do. Vari murodhi kuenda, ndinofara kuti vakagamuchira shoko rake zvisinei kuti rinenge harisi kupindirana
nezvavari kuda. Ndopekutanga apa kana wati kuri zvinhu zvaMwari kugona kutenda kutaura kwaMwari mukuzvinzwisisa kana mukusanzwisisa izvine kuti only believe rinenge rinobvisa kazi kwekuti understand. Kana Mwari vataura pane zvinoda kuti ugone kuunderstanda, but there is a higher dimension yekuti whether you understand or not, but nokuti ndiMwari you trust and believe him. Why? Nokuti unoziva ndiMwari vanokuda ndibaba vako. Saka chavari kuita chine chekuita noupenyu hwako. Isu sevana tine zvataiudzwa nevabereki kuti mwanangu ita izvi, mwanangu usaite izvi. Zvimwe zvawairatidzwa zvacho ndo zvaunoda ende zvinokunakidza. But chaita kuti ugare udzikame usiye zvaunoda kunzwisa kuti mubereki anondida zvekuti haangavenge zvandinoda kana zvakatinakira. But zvaari kuda kuti ndiite dzimwe nguva ndinogona kutadza kuzviona kunaka kwazvo nhasi. But in the future it's a good thing. Tine vanhu izvezvi vakakura vachiita senge vanobatwa zvine kanhafu mbichana vachiidzwa basa, vamwe vachinotamba vachizipinda mumunda vachizodi nhasi vanogona kukura kuti ndakarerwa nemubereki aita kunge ari kundomesera, but I've been trained to work on my own. Pane zvinhu zvatinogona kudzidziswa munzira inorwadza, but zvaunozogona kutenda in the future kuti zvairwadza but ndo zvine benefit yatoday. Ndiri kuchikoro ndaivenga ticha ainova still. Generation yedu maticha airowa zvekuti kwaitoita mbiri kuti grade 4 yakati kuna ticha nhingi anorova. So ndaivenga ticha anorova ndakamaka because ndandine pfungwa yekuti utsini anenge achitiroverei. Gamba anorova manje zvaari kuedza kutsanangura pashamhu yake ari kuti plan, study for the sake yefuture. Asiri kurova ari kuti nandirove munhu but future ichakugadzirisa. Saka mufuture wakura unozoenda karowa pamunyandini kalife kari nayo. Why? Because future inorova. Uri dofo zvako. Usina chaunogona, usina kana. And the future yakaipira kuti apo inorova iwewe. Yorova futa adzimai because mukadzi wendofa ari pamawani kungobenefita zvatete. Vana vedofu unonoisa vanhu vakawanda. Waramba kurohwa uri mwana. Why? Ndikuda kuti usina kuziva kuti tiri kumboroerwa nyaya dzei. Ende kana uri dofo, dimension yekudofo inobohwa pakudai so. Chiri kutirovesa kusaverenga, chitirovesa kusaconcentrata. Instead yekuti uverenge zvinhu zvichiita, waingoviringidza mashoti. Kuti kana ndakurohwa, at least ati maximum. Kuti ndaisa defense instead yekuti ndiise progress, ndaisa defense, ndaidefenda udofo hwacho. Tirova henyu but apfeka zvimashoti mukati. Kana pfungwa yokutsvaga kuti asi ndikaverenga ndikudzvenga shamu. Shamu handichamdzvenga ndakudefenda kuti kana yakurova isanyanyorwadza. Zvavaita izvozvo vaita zvakanaka kwatiri in the future, but zvisina kunaka kwatiri pazera redu uye nemafungiro edu. So Jesu paari kuti endai munozviratidza kuvapriest, instruction iyoyo vakaigamuchira kunoti vakatowanirwa nyasha. Kindirane nezvavakuneino kubatwa musoro nekunaka nekudzikinira nekupiwa mvura nezvizvi zvakaitwa, vakaudzwa zvekuita iyo vaine dambudziko. Vane right yekuti ishe muri kuti tiende munozviratidza kuvapristu kuti toriwo varwere, zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Unozoenda inotarisa mukenani maspai vari kutumwa ndemuona kuti makamira sei. Vanodzoka vaine ripoti yekuti mune majaindi. Zvinopa vanhu kutya kuti hatingapinde tinorohwa tikadii. The other side ndekuti dai vakapinda vakaona musina majaindi but mune vanhu vakaondoroka, vaigona kupiwa futi imwe reasoning yekuti area muda kuitwa naMwari inounza haiti. So wega mune majaindi hamupinde, mukaita vanhu vakaona futi hamupinde. Why? Because pesa hamushayi chikonzero. Isu toparidza mastreet tichita chivhangeri. Pane nguva yekuti munhu kana achiparidza let's say haana kupfekawo zvakatinakizvi zvichida nemapushi kana tisheti yakabvaruka vapinda vavada kutsvaga manje naamire pakunoti havafanira kutsvaga. Ukasvikawo zvakarongeka zvakanaka zozati masatanisi tinochekeresa. Hapana paachawana a good preacher. Every preacher ane a reason not to listen to. Zvinenge zvichikodona neleprosi. Kuda kuti kufamba chaiko kwako kwakatooma. Vaifanira kuti Jesu ouya pavari vobva avaporesa. But Jesu akapa vanhu instruction vane machallenges.
nekuda kwekuti instruction yake inoda kugadzirisa machallenges iwayo. Mvura paana John 4:24 akaenda patsime akakumbira mvura mukadzi weSamaria. Paakanyimwa mvura ndokubva atange kuadvertisa yake yaainayo. Akati kudii, dai waiziva ari kukukumbira, iwe ndo waitokumbira nokuti ndine mvura menyu. Saka Jesu anowanzoita zvinhu tu pakuita intersection with me. Jesu wakakumbira bhoti raPeter pana Luke chapter 5 atiparidza ari bhoti. Is the same Jesus wakatevera ana Peter vaine bhoti vaenda atsika pamusoro pemvura. Kureva kuti ane ability to do without your boat. But ukaona akuda bhoti rako, ane ability yaada kuisa mulife mako iri missing. Anozvigona, God can do without men, but men cannot do without God. Mufunge hama dzangu ifeva kunamata Mwari nekuti hatina chatinochinja Mwari nekunamata Mwari, asi tinochinjwa naMwari tikanamata Mwari. Hapese patinoimba paya kuti I lift you high, hakuna munhu anosumudza Mwari. Madhiri ekuda kuti tisumudzwewo. Pese patinoti Ishe tinokusumudzirai, tisida kusumuka. Nekuti ivo vagere pachigaro chepamusoro-soro, hakuna munhu angaitire Mwari favor. Asi kuti pese patinoita senge tiri kuitira Mwari favor, tiri kuita tap into the grace to change our lives. Kunamata Mwari ifavor yakaitirwa obedient to his word. Zvakanaka kuteerera shoko rake. 2006 Mwari vachidana to minister in the streets. Zvikonzero zvaigona kuti ndisaende kunoparidza zvazviripo. Things were so hard munyika, waste into my life. TB. Yatori pakose TB. For a year, taking in 14 tablets every day. I was so sick. And the voice came, I wanted to go and minister. Then when I get that excuse, you can mukaniporesa Ishe condition sick. Oibanga pale zaparengi. Saka shoko likuti inoparidza kutaura rauya but Mwari yopedza kutaura hapana. Usapane paunongo uchifunza ndi Mwari kana kuti unozvibvira kuti zvinofunga. Toka kubva kuwadzana ndiche I'll give you one testimony zvakaitika in a day. Ndakuzviparidza pana first my level. I'm about to finish kuparidza murume ndokubva auya. Ndapedza kuparidza ndokubva ati munodzokera sei kumba. Ndatichienda pakupa mabhana ndozoga. Akauya pana first ndokubva ndipa 700 US. Ndokubva ati I don't need to zest rangu kuti but Mwari vataura nei ndabva kumarondera. Kuti ndiuye pano ndikupe mari 700 US. And things were so tough 2007. Kuteerera Mwari even with my excuse kunokusvitsa pane kumokita kwaMwari pekuti unoshama. Ndakatenda Mwari kuti Mwari makaita nyu makandisimbisa kuti regere kunzwa kutaura kwavanhu nokuti vanhu vaiti kudii paunongofamba netsoka nekumaraini vakakuona manheru inenge iri nyaya. Ndibakuni chechi inogona kutokupengesai makavarairwe tomukureka kuti utasiya. Ndakatarabezera kuti kati beware of good people who are not godly. Mwari navanhu vari right but vasinganzwa Mwari. Right? But ndizvo concern the vision yesona Mwari mandira azvisi. So vanhu ava vanogona kuva nemaexcuse nokuti vanorwara. But Mwari arikuda kuti vaporeswe kana vateerera instruction yataura. So kune ma-instructions, kune zvekuita zvokuti ukaita Mwari vanokupindura nyaya dzawaichema voice neimwe nguva anopindura kana takuita zvaanoda kuti tiite. So vanhu vari muroad vakapora. Chakavaporesa chikuva obedient ivo vaine maproblems. Vari muroad ndokubva vapora. Vanhu Bhaibheri rinoti mumwe chete ndiye akadzoka, only one. Akauya akawira mutsoka dzaJesu. Jesu ndokubva aita mubvunzo wokuti handina here kuporesa vanhu 10? Sei pano padzoka 1? Where are the other 9? Ipapo ati nyaya ndakatsanangura. Jesu ataura achiti kudii? Go, kureva kuti endai. Hapana pananzwa achiti go and come. Go zvinoreva kuenda. But kuna akadzoka Jesu haana kumuti iwewe wahunzwe ndati. Iwewe waita chinhu chiri outstanding. Chatadzwa nevamwe vako pagoyo.
Avari 9 vari right pane zvavanzwa. Vanzwa kuti kudii? Go. Vari wrong according to Jesus. Yet Jesu ndiye ati go. But ari kuti vamwe vari kuti ndongoshawa. Tekunoitwa magadheni. Saka vairara vabika kuti unosvika kugadheni. Sasi wakomana tayo dzimba dzishoma tairachwa kuti mune mapoto. Mama vangu vaiuya usiku. Woti zvamurimi mugozodya nyama. Munoziva kuti izvozvo zvinoreva kuti musadye. But havati musadye, vanoti zvamurimi mugozodya. Kuti zvavasina kutaura ndo zvavari kutaura. Iya language yemunhu ati kurei. Nokuti uri mufana unotomuka usiku kuti zvatirisi. Tanzi tirove. Nokuti ndo zvavatotaura kuti zvamurimi mugozodya. So kune mutauro unodimanda kukura kuti unyatsozonzi pari kunzi kudii. Pari kutaurwa zvinhu, but unofanirwa kuziva chisina kutaurwa. Ndo chinoda kunyanyotaurwa. Jesu haana kuchata, unoona picture yepakuchata kuti anenge achichata musikana anenge apfekedzwa mavheuso. Saka that means that fashion or style, but as you discover with the spiritual side, kuti iye anombovharirwei. Ndopakadiscover kuti yekuchata iyi inenge ine nyasha kudarika beauty. Why? Because unoona kuperekedzwa nevakati nakei. Saka pavanovhara fanira kuti vanhu musazotaurisa. Unoshure kare nani. Ndaitongo Samaria anga ari pakati pemaJudha. Ndakati chinichi. Jesu ari kuti uyu is a foreigner, which means ini ndiri suppose kuti vanhu vazoporeswa ndani vavanga ndaenda pamuchinjikwa, but for the meantime I'm only sent for the lost sheep of Israel. Saka apari kuti this one is a foreigner. Ari kutoudza foreigner wacho message yekuti hazvirevo you are totally healed. Kuna kuti pane another dimension of blessing inowanikwa mukuomba. Let me give you an example. Patinoenda kumusha kuti atengerwa vana muchembere kumagrocery store. Vane mati kuti wegoronzwa mhosve kuti chawedzera kuti mwari akapfura motikari hombe, saka anokupfura bhasikoro anogona kushaika because zvinenge zvinomakisa. I imagine pamukoro unokupfura kuti atenga bhasikoro nawo unanhu unongopenya kuti asati atanga. Tesa atikaparidze, tesa atikaite, tesa atikavake, tesa atikaite zvakati. Itakanerwa navabereki vaenda kuZayuta. Saka vaiti mwanangu usaregera pachechi pachihaiwa caretaker wokucheka loni iwe uripo. Mari yekupuleja yekuita zvakawanda hamuna ushandi. But namata mwari nesho zvinokabva nyaya kuti unozofunga kuti mwari ndakanga mari toi zvakati. Mwari vakaona zvauri kuita havaregere kuona uzvikuita. Saka kuti mukuita unosangana nezvinhu zvawaida kunamatira zvausina kubvira wanamatira mwari achiita. Tine zvinhu zvatosangana nazvo mupenyu zvatinobvira tafunga vakunamata kuti mwari itai. But kuona mwari vaita. Sei vari kuzviita? Nekuti mwari vakakuona uchiita havaregere kuita mupenyu wako. So working in the house of the Lord kunodena zvimwe zvinhu zvawaifanirwa kuchemera. Bhuku yaRuth chapter 1 inoti Zakaria ari mukuru womutemberi akwegura ari pa-hall of the holies achibhera incense pa-altar. Angel Gabriel akauya akamira mu-right side of the altar akamoti kudii, minamata yako yanzwika, uchava nemwana mukomana. The man was not praying, he was serving. Waibhena incense pa-altar. Asi Mwari vakati munamato wako wanzwika. Unati ane mazuva akanamata, but day yekureceiva idei rekuseva. So when you pray, saving attracts answer. And I'll repeat. Zakaria baba wa John the Baptist aiva nemukadzi wake Eliza vaiva vakuru patemberi. Nguva yekuti abhene incense pa-altar yakakwana ujuti rake ndokubva auya akaseva, despite kuti atochembera asina mwana, but he remained serving in the house of the Lord. So musi wanga achibhera incense achiseva, Angel Gabriel akauya ku-right side of the altar akati Mwari vanzwa munamato wako, uchava nemwana anonzi John. Yet the man was not praying, he was serving, which means serving is another kind of prayer. Zvimwe zvaunonamatira mhinduro dzedu dzakavigwa mune zvaunoita nyimba yaJehovha.
ndasaka nezvinhu zvasikabvira ndapfugamira Mwari zvaakaita zvekuti kwambiri inenge tori surprise kuti Mwari ndozvaauka kutiitira izvi uchinamata marevels ekutenda akasiyana unezvaunofunza kuti zvazviitike izvi nyika yakamadaiso zvagare pako saka unezvaunonamatira nezvaunotenda so kuti asi Mwari hachekuti wangatishayise but uzoita kosa kune zvimwe zvaunonzwa amene kana tichirelata nevamwe tinenge tichinamata chechi ye7th day. He saw the clip and he phoned me. Uya kunoda kuona ndaenda kuofisi kwake mtown. Ndakuona ndokubva zvitsvo kuti tisiye atinopinda aitendo dzimwe dzese. Kusiyana kwema differences. Was so open. Zvisavaka zvindotonga ngori kidai atiteka na save your own place. Ndoda kuti ndicho fambire nyaya yacho shida zvaita kuti uri panonzi pako. The fortunate part is that you want to the bed. But let him just be open. Once Dr. he wants a metropolitan bed. He called me. No, but I want to give you a stand. Ukro important. Just like that. Don't be later. Let me sign my paper after tell you this. I find out what I say. You to one day, kana kuchipindira mbuya kana kuchitsanyira hazvii ose kune chinhu zvaunoona kuti chinodziva asi ufunge Mwari uyu ndozvaanoita inyasha izvi ifevha yake but unosangana nazvo mukuitei kwete kuprayer kana kufasting it's saving. It's not easy. But you need the grace of God to empower you. You need to sacrifice to do the things of God. Kuonga ulitena favor ya wagara ulidwa na Mwari but kuonga iko kunotena another level of blessing. That's not the one with a dream or think about. I've seen God doing things by saving him, by honoring information. Message I want to go in minister. In ministering, street in Jumba Shorega is organized. People they say a lot, but God is doing a lot. So I was not there is a blessing in him there in honoring and worshiping God. So Abraham Pamela Genesis 22. I don't know about he didn't come and we are going to worship God up there. Yet he was going to give. But Abraham are going to give. Agatha are going to worship. Which also means giving is another level of worshiping. Amen. That's true. Receive you. Ili wanamzuia kwa kama ni kuna matire. Wakaudzwa zvekuita zvinenge zvinotiremei but pavakatrust nekuita vakapora. Pane nyaya dzakakurapwa naMwari but ndokunge vakuona uri mune zvauri kuita towards this house, towards the kingdom of God. Sure, my time is done. But shobari ya Mwari ndekuti kuna akadzoka pamwe akasadzoka atifanani. But I didn't do further than ask God to go down. 9 wakaenda, only one. So Jesus anafika that sana na 9 waenda, anga kudila ni wana alikusoka zake. Kuratu akadzoka mukuonga, akava ne personal encounter. Wakaporeswa at a distance, but kuonga kuno is a distance. Amene wanaongeza. Kuchema kuna Mwari kunochema as a team. Kana tamuonga tunoonga as individuals. So papa akadzoka akawira mutsoka akabvisa distance yanga iriko pakati pa Jesu nevana. Chii chakabvisa distance? The spirit to honor. Kuonga Mwari kunoita kuti vakuzive on a personal level. Peter akaenda kupa kwa Cornelius ndomuparidzira atende uki chichaitwa na Cornelius. He was a Gentile. But Mwari vakadenwa nei? Zvanzi zvipo zvako neminamato yako zvasvika. Zvipo zvako neminamato zvasvika.
kwete kuti pari chakashika chimwe chikasara zvakashika pamwe chete kuda kuti zvaunoita zvinopushana nezvaunotaura zvasvika. Mwari ndobva chienda Peter enda unoparidzira murume sei Mwari vakuda kuti munhu wanaiti conference nemufundisi ari one. Giving yakaita so powerful to an extent yekuti Mwari vakati kana ana Peter tinoparidza but pane kupa Mwari kuti muende. Kuda kuti Mwari vakaziva Cornelius on a personal level. Kuonga Mwari kunoita kuti Mwari vakuzive on a personal level. Kuchema kuna Mwari inecha yavanhu vese chiri foreign kutenda Mwari. Vakauya akawira mutsoka. Vamwe vakaenda vanobvira vava close to Jesus. But akava nepfungwa yekutenda. He's a dead man. So they are no longer talking about Joseph. They are no longer searching or looking for Joseph. They are only looking for grain. Vari kutsvaka chibage chete, havasi kutsvaka Joseph. But mumazuva aya munhu ane chibage chacho ndi Joseph. But to them havasi kutsvaka a person. Vari kutsvaka a fruit, a blessing. Chinhu chingaite kuti vararame upenyu huendeke. Ndokubva vanzwa kuti chibage chiri kuEgypt. Vazhinji vedu nhau yechibage yakatiunzawo kuchechi nokuti nzara iripo, nzara yemabasa, nzara yewanano, nzara yechi. Ndokubva tanzwa mubvangeri achivhangera kuti kuna Mwari mabasa ariko, wanano dziriko, zvamunoda anozviita, anopa utano. Nekuti wanga usina utano hwacho, wakaona kuti no option kwa Mwari kana zviriko ngandei. So tese takauya nekuda kwechibage. Handizi type yechibage chachiri missing chawakanzwa kuti Mwari anacho. But pavakanzwa kuti kuEgypt kune chibage, vanga vasina option but kuenda kuEgypt. Mumind mava muna pfungwa yekuti anacho ndiani. Ndekungoti chero anacho, we are ready to buy. Shokornoti ndicharopa fadza kubatwa kwemaoko. Kuda kuti nyoka ida kuataka the blessing part. Nyoka ida kubata nauye ropa fadza. Ndane 44 years andisana mbonzwa demoni richiti munhu aende kudenga achite denga apinde. Mademoni ese andinonzwa ati manifest anotaura zvepano. Arorwe achate adrive alakemba. Andisati ndanzwa demoni riri against kuenda kudenga. Why? Nekuda kwokuti wakaipa une chaakaziva kuti kana iri ndau yekuenda kudenga hakusi kufamba kwemunhu. But iye Mwari ndiye akafamba akauya panyika kuti ani nani anotenda maari ave neupenyu husingaperi. So wakaipa anotoziva kuti haisi nyaya yemafambiro achaita munhu, nokuti munhu mufambiro wake hauna kufadza Mwari kusvika Mwari ndo vakafamba vakauya kumunhu. So ataki iripo nawo iri kuataka zvinobatika zvine chekuita nekurarama kwako panyika. Sautana kuti mweya china nezvizhinji zvinokutevera nekukurwisa hazvina basa kuti une program yekuenda kudenga. Zvinoda kuti uve frustrated, unetseke panyika, usvike paextend yekuramba kuti Mwari wacho ariko. Wakaipa anoda kuhimba kuunganidza matambudziko ekuti uone moyo. But Bible rangu rinoti manje tenda kuna Jehovha Mwari ugosimbiswa, asi tenda mwaprofita vake ukukugira. No wonder the devil is against prophets. Kana shoko richiti kuchana waprofita venema. Zorati wakaipa acha recruita ma fake prophets. Say akunza ma fake prophets mu system. Nokuti aruda kutanisha the original prophets. Father, we thank you for your will. Muswari kufa kwake he killed more. Business lake rafa. But as long as chingetera kuna Mwari, a testimony will come out. A testimony will come out. Baba wakatendeka. Samson was trapped. Musoro wagerwa are inside the tent and the temple of the Philistines. Mefa viswa. But the victory makamupa Mwari. And this is not viswa mupenyo wake. But you can still grant him victory in life. Kanaka viswa basa anaku viswa ropa fatso. Kanaka viswa basa anaku viswa blessing. Baba muropa fatso. Samson aka viswa menso. Asimakampa marizauza haichaka. Baba nyangwani shaka viswa nevanu. Ani mabasa aka zingwa nevanu. Tanama takuna Mwari. Unoti kananzwa mnyengetero wa Samson.
He can give results to a man without eyes. Unogona kupa munhu upenyu hwakanaka asina mapepa ekufunda ainawo nokuti muri munyari nzira dzenyu asi nzira dzevanhu. Baba tanamata nekutenda as a nation Zimbabwe, no matter our economy, our eyes of the economy are taken off, but our God is still on the throne. We worship you as a nation Zimbabwe. You can bless us. You can change our lives as Zimbabweans. You are not blind, you can still see. You are mighty and powerful. Thank you, Father. In Jesus' mighty name. Amen. Andi ne mwana wali musango kuba kwa mwamu idara afuso utochengeterwa zvako wakuti musango chakaita kuti mbavha iende kudenga pamuromo yakangoti mudhara kana makuya mundirangare zati akutoenda sasi munhu akameka heaven nekutaura kunati akaenda kugehena akaendera kusataura kwete kuba kusataura nokuti waaiba naye akanzi tikuenda kudenga saka asina kuenda kudenga akafira kuti pamuromo. A closed mouth is a closed destiny. Learn to speak things. Ukada kuona kuti Satani ari kukuataka zviri serious anokuvhara muromo. Hauna chiri positive chaunotaura haakubvumire. Even chikanisika chakariruka zvakadii. Izvo tikaita example yekuti pauri papotaura kuti gore nombe vakaimba. Wega unoto kwete kuti vaka taura. Wega unonoti haiwa haka. Ngati kana muchichika kuitaura kuzoti kuvaka. Unenge kana uchiri kure. Ipapa kuti taura kuti gore rinokupera kwari ndotodriva motikari yangu. Unonzwa kuti haiwa hateze chechi atitaura. Andangoti tenga mota ndatitaura. Kutaura kwacho unototya. Unotyika kutaura iwe kutya. Ende azvisungisa haisi mhosva. But unototya. Ende unototyira pasenti pako kuti akandinzwa. Zhandiri zvinokutaura nyaya yemota. Hauna chaunogona pakashayika nyasha dzaMwari kugona kwako kwese era. Hauna chiri right chaunoita. Kungochena saunoti inzenza. Ukasachena ane uchina. Osa vanhu vacho havana kwavo. Mapfekera yasoka kuchena kacho kasimati kacho isuspect. Pfeka zvine uchina china so kuti janki yese hatina kwako anoenda. Every side unenge uri wrong. Hada kukuroora so but akati dzidzei vakafunda vanonetsa. Dofa haridiwe akafunda stereki futi hanzi anonetsa. Wega kuti unyumwe kuti pane mweya umbonyumwa. Nongochiti vari kundizeza ndinopisa. But mubvunzo wangu ndobva wati uri kunamata sezvaanoda here kana kuti sezvinodiwa nechechi yenyu? Yenyu ine zvainoda. Ando yemudharo yokuramba nguruve ari kusmall house. Chechi yake haidi kuti adye nguruve. Mwari haadiwe futi kuti aite small house. Pazve chechi yake ndizvo zvaanogona. Anoramba poko ari kusmall house. Ari kunamata sezvaanoda. Mwanzi mwanga I love jokes. Mwanga nendevu zozva nesmall house. Adeti dziri kundipota kudzibvisa. Zvanzayo dzinoti chechi. Kunoti apa ndo paakunamata. Uko akuchanamata, ungonamata nawo. Mwanga tambira yaunotambira iyo anogona kudesign anoita seaside. Haafaniri kunyeba muudza rose Zimbabwe yakupiwa. Anozomubvunza kuti ufambisa sei? Mukati mune nyaya kuti akasiyana siyana. Inonzi salary nemumwe mwari kuenda nayo kulanchi. Zvokuti akanzwa kuti salary anovhunduka. Ipapa yakuti uone Mwari hausotomboona. Wakamirira kuti Mwari akazokupa zhinji ndopa uchaona Mwari. Apa meso asati avhurika, but yekuti pasina unosvika, mugore rino urikusvika, gore rino unosvika, zhinji haipo, asi nyasha zhinji dziripo. Gona kutenda Mwari muzvishoma, uone zvizhinji zvachamurira muupenyu hwako.
just be quiet in this declaration. Just raise your hands. Father, I decree and I declare. Rizi rukwere iko zvino. Rizi rwemabasa. Ndinotaura kuurova kuti rizi rwemabasa rukwirira. Vana venyu ngamba wane mabasa. Mamiriro enyika haisi nyaya. Asi kuti vanomira muna Mwari vanosimbiswa nekugoneswa. Rizi rwemuchato ruri kuyerera. Every promise must be fulfilled. Baba, relationship ngaishike pamuchato. Baba, ndikutaura rwizi rwekubudirira ruri kuyerera. Rwizi rwemastenzi ruri kuyerera. Kuroja ndinokurayira iko zvino. Ndikutaura rwizi rwekuvaka. Rwizi rwekuchaira nyangwe nemotokari. Baba, ndinotenda kuti silomu yangu iriko. Silomu yangu iriko. Nditumekwa iri. Ndaramba kufa ndiri bofu. Ndaramba kufa ndisikashande. Maria ndinobata ngaishande. Ndataura rwizi rwekubudirira. Nezita raJesu. I decree and I declare. Shoko renyu rinoti you shall be a thing and it shall be established. Usiku wa nasi Baba, do not declare mabasa, do not declare muchato, do not declare simba, do not declare faith from relationship, do not declare promotion. Maringa watike, wakaipanganya tiske, do not taura silomu kuyerera iko shino, ngayerere silomu, nekuti ropa la Kristo, lakayerera pa Calvary, ropa inotaura zilindani, kudarikara apero. Every voice of the enemy must be silenced in the name of Jesus. Every voice of the enemy, I come against you in the mighty name of Jesus. Every evil altar be broken in the name of Jesus. Father, we thank you. We give you all the glory. Mweya unuramba kurorwa anti-marriage spirit. Ndikutaura rwizi kuyerera iko zvino. Rwizi relationship inobatika inoendeka. Wakaipanganya tiswe. I come against that spirit now in the mighty name of Jesus. Anti-marriage spirit, I come against you in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndinotara kubatwa kwevana. Baba, ushokora rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Hakuna angadziisa zvipo zvenyu kuvana venyu usiku ndikutaura iko zvino. Rwizi ngaruyerere rwemapatya, rwizi ngaruyerere vana vabatike, vana ngavawanikwe mudzimba. Ndataura every spirit inoramba the fruit of the womb in the name of Jesus. Silomu ngaiyerere iko zvino, mapofu ngaaoneswe, feva ngaidururwe nezita raJesu, nezita raJesu. Father, we thank you. Ina shona mazwata inu atienda kumabao. Ina ndanoro ndakanaka. Na Mwari akanaka akadzima ndoro ndo iyo. Kuti mwamba mutanga vari right. Isati ikomo. Waitu ukadasa pipe yemukadzi ari mubawa. Nepipe yawo yawakarora yawasiya kumba. Waimbofunga kuti pano ndakabatirirwa kumana ndari zvinhu zvichwari pakunopi. Roba ndakaziva kuti marriage inyasha. Haisi beauty kana. Ukabvunza kuti beauty ngokuidza kuna chinamano kumusoro kumaneno. Uone inonzi beauty. But maganda. Achapfimba nokunzi toita sei. Aripo pano. Ukazvikombera nevasina dzimba iwe unemba. You need to pray like Hannah. Thank you, Jesus. You give like Hannah because you understand. Kuti hauna kudikone kuda kwevana wakati waivhini usina vana. Saka tinoti kuenda nemwana kumba to prove a point. Unogona kutosiya mwana kuchechi nokuti ndokwakaita kuti udiwe usina mwana. Level yegiving must be a revelation of the love of God in your life. Ndakarwara kusvika inonzi beyond repair. Nongoita mota ikarwera beyond repair. Ndiri kumusha mudhara aitondibvunza kuti maitamba zvakanaka here kwararo. Hakuna shamwari yakatera. Ukaona vanhu vachiri kutamba newe uchiri right. Kune level yokuti vanhu vanoramba kuti tozivana. Utaone mafesi uri right iwe. Makumbo anga akadai neTB kuzvipa kudai. Ndaifamba nechimbo. Aipepo pandakadzoka back to town. Ndakadzikira kuna 40 chibva kudombosha vachidavenda Copacabana ndikure kuwadzana. Ndakaita 4 hours. 40 to Copacabana.
paroboti raichinja ndiri pakati, topinda riri green, rochinja ndiri mukati, mota dzaisa mahazards kune mukono uri kurosa. I know myself very well. But God took me from there. So we don't talk of cars or other things. The gift of life by TP and elevated so much. Elijah, there were the other sons of prophets. They were at a distance, very cool, but Elisha was close to Elijah. When you are close, you are supposed to save. I'm a son of a prophet. But when you are close to the prophet, so a lot of people, they can be part of the church, but spiritually they are at a distance because they don't want to be part and parcel of participating. Yet in participating, that's where the receiving is hidden. Elisha actually sons of prophets. But the other sons of prophets, Elisha, truly, surely, the spirit of Elijah is upon Elisha. But he often they are the sons and they don't have the spirit of the anointing. Why? Because they were following, but at a distance. Why? Because one of them can only do a lot of work, but you can only go and just check a name. So, no, when you are close, then a month or so, we check out to the other sons who are far. We check out in line, which means but the mantle knows the new sons. Another man is a love of grace to revive our dirty situation. Hear me very well. Hear me very well. You need somebody. Yes. And this they were believers. I learn from others. No matter you believe in me so much, I still learn from others. Yes. In the I respect and honor. Not one man. I'm happy to man the I know such a good deal. You are chief. You know, she don't feel I'm church menu. Yet I do not do that. Kuno na mati wa samu ya kusiku Buddha. I do not talk. Never mati wa mtoko. No shira mare. I can't change anything na mati wa mtoko. Yeah. On national level, we suffer the same thing. On personal level, we suffer the same thing. On a church level, when a church there is taken and snap growth, because the leader believes in himself only. But I'm called by God, Shichaita Nengua. Kushika Mungwai what discover there are some but need grace to help me for my dirty talkers to rise. Mukadzi I don't represent a church. Talkers sometimes represents a dirty church. You need a revival from another prophet in another nation. Yes. But I want you to grow to a certain level. To a certain level. There are challenges that can help you to grow. I don't know if you are hearing this. There are challenges or problems. Problems, let's be real. Problems are not good. But they are part and parcel of our lives. For positive or negative reasons. That's why if you go to the book of Genesis chapter 3:15, the Bible says, when the Lord was
to punishing the woman, the Lord says, I will increase pain in childbearing, which means in childbearing, pain was already involved. When the Bible says, I will increase, which means pain was already there. Yeah. So there is another godly kind of pain to achieve something in life. Yes. We don't like weeds. We want the wheat. But there are times that we need to grow together with the weeds to prove a point that no matter that the weeds are around, I can still make it. Yes. You know, something that is good in your life is to make it in a place where people doubt you. Yes. A testimony is a result of you passing through some tests. Yes. A testimony is a result of you passing through a lot of tests. That's when you can see the grace and the hand of God. Amen. The Bible says when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard, which means it's the coming of the enemy that activates the raising of the standard. It's not the prayer of the one being affected. The Bible is saying it's the coming when the enemy comes, not when the prayer goes to heaven. No, you are not praying anymore, but it's the enemy activating the level of your life to be raised. So you need such kind of enemies for your level to be changed. Sometimes most of us will always cry. Why my face is these challenges? Why God is not taking away these problems? Joseph, you need brothers who hate you so that you can be in need. Yes. How can you say I didn't move to where I wonder about? So I don't know when you run, but seeing the life up. I thought about Rume, I don't want to see Rume never cut much copy of a ratio so. Or we took my people chocolate. Number J. But no one to know share no grower. Wait to share Murume, who share Murumano grower. But Murume will nice shop. I will relationship with Torimo, but I will not know. I don't want to Sagaton. Do I do that? Who shall you one moment? I know who is in a marriage, but I don't know to know what I'm beside. I know who coaches her. I don't know. You shall I see you one. I'm not I miss you, I go. But I want to marry you. I will move you. I will not move you. I don't miss you. I'm not pain. But you don't need share one shit up an image. But I don't shit some change I'll pay you. Wow. I've come to understand that my life is really but it's no get there when you talk about pain, what was really beyond your control. I want to survive when I'm for example, she don't mind
murume akabuda panze akaita zvaakaita ndobvawo neHIV. Vanhu vakutarisa vane vanopa kuti murwere haana kurongeka nekuzodii, yet it's beyond your control. Wakatovimbikwa uri mumarriage, but vanhu vatarise murume wako vatarisa kurwara kwako. Sometimes life is unfair to such a level. Nekuti zvimwe zvinonongeterwa kwauri hachinyadzako. Ndinoirelata nemusikana ari pamba mitiswa. Vabereki vanosvika pavanobvunza kuti nhai mwana wangu Rozi muvi yaunayo ndeyani? Zvinoti varikutoziva kuti haisi yaRozi, but Rozi ndiye akatakura. Kuti kuna akamutakudza atori free asina chaakatakura, but ane kagemu kokutakudza vanhu program dzake. You can see it's not fair. Zvinotozikanwa nenhumbi ina Rozi haisi yaRozi, but Rozi ndiye anotakura, ndiye anotukika. Anodzikwa pamba mitiswa musikana wacho, but akamitisa ari safe. Yeti vabereki varikubvunza kuti nhai Rozi munhu ndeyani? Kurati kana uchitoziva kuti haisi yaRozi haana problem, asi vanomubvunza zvakadaro. So life inosvika palevel yekuti zvichida zvauri kujajwa nazvo nokunyengeterwa nevanhu, it's beyond your control. But auya kuzotaura newe kuti there is a blessing upon your life. Isinei nekuti vanhu vanokuona sei. There is a blessing upon your life. Isinei nekuti vanhu vanokujadha. Problem ndeyekuti ukazwa zvinotaura vanhu ukazvitenda zvinoitika. The anointing change every law that speaks against you. Gravity yakaita zvaakaita, varoi vakaita zvavakaita, ndinodeclare iko zvino Mwari warugare ngaakusimudze, nyasha dzaMwari ngadzikubate, nokuti ruoko rwaJehovha haruna kupfupika, nzeve yakaenda kuremerwa. Mwari anzwa kunamata nekuchema kwako. Ndinoprofita demo rakanyudzwa nevavengi, ndinoprofita business rakanyudzwa nevavengi, chipo chakapfikirirwa nevanhu. Mwari ngaakuvhurire maplatform nemazuo, favor yaMwari ngaiise pamaright, blessing yaMwari ngaikusimudzire. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. Mashita netoda kuupenyu hwedu, imi wazuro nhasi namangwana, demo ranga rakanyura rakadzoka rikapamara. Baba vese vakanyudzwa, kubva pautano, kubva pamabusiness, kubva pamarelationships, vakarejectwa, vakaraswa. Ndiri kunamata kuna Mwari unoita zvishamiso. Iye wazuro nhasi namangwana, mutsvene wakatendeka, vanavengi ngavarangariwe pamusangano uno. Ndinodana zita raJesu, in the name of Jesus, let your people rise. Their business must rise. Whatever they do, I decree and I declare in the mighty Bible no varati vanhu vangu vaparara nokushaya mindset knowledge ikavashoma. Ndoda kuti uve knowledge yakakura kuna Mwari. Itsika yake Mwari kuti type yako iyi aite mbiri nayo kana airopafadza. Zvasikaitira kuti ndakadai, zvasikaitira kuti ndakadai, saka zvakaita sei Mwari ndo vakanda kuti zviite. Ruth tinomupa kuna Mwari hangu achinamata kuzwa kuti zvinorambisa pandiri zvazvitoripo, pandakazombodiwa zvakadaro. Zvinoita kuti usasimuke usaende kure, zviripo. Asi kudenga kuna Mwari, ausunamata Mwari anodzidzira kuita Mwari. Mwari haasi kutenga vanhu kuti maybe vanhu vakamuunganira so vanozokusimudza iye pachake. Ukaverenga Genesis 1:0, pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Order iyo inzwisise. Builder panyika hatange nerufu, atanga nefoundation madzinozisa rufu. Mwari kuti zvityise akatanga nedenga racho. Zvinorevei? He can raise you without people. He is able to raise you. Vanhu vasingade kukutsikira kumira newe. He can be your pillar. He can be your pillar. He can sustain you.